Takadana ari musikana kudanana kwangu tarisiro yangu ndaive kuti tichave tose andaitarisira kuti tichave tose ari mhandara ari musikana kuti ari mhandara kudanana kwedu ndakazonzwa kunzi musikana wako ye aroorwa ndenda baba vangu vakandichizvoni isecret yedu tiri two usambowana kana wana unoita sei waunoudza saka ndakatsva kuti ndakavaudza plus futi vabereki vangu mimba yachange akuru. Apo wakapiwa mimba uri kumba kwenyu? Kuko wakazotizira kumwe? Ndikatizira ndino mimba. Handina futi kutozokugara futi kubva ndazve mwana aso. Ndikuda mafaera asina kukanikwa nezvepadera ndoda nyaya dzechokwadi saka nditrust nobody. Ikatongwa here? Inyowani? Inyowani mambo. Ngauye? Ndiripo mambo. Ndobu mkwasha wacha? Mkwasha wacha aru? Mwana wako aru? Uya mwana? Mero uya. Shezera mero wacha? Mero. Alikuwa kana mero. Mero kanoti mero. Meronzia. Madade, meronzia madade. Mero madade. Nimuwera bre. Manya. Aku. Aruwe? Iwe mbova hapa iwe. Iwe mbova. Aiwe buda akwenda. Mbozo kile mwana kagara madadi. Mubvunza kuti uchiri kundida here? Uchiri kundida here? pamusoro imisi makatikuta mukadzi wangu ndomuda. Chii chinoratidza kuti unomuda? Kana kuti iwe anzi ndiri kukuda unoti kudi? Ko vanoti sei vanondida ndichigara kumba kwedu? Yes, mubvunze futi mumwe mubvunzo. Une nguva yakareba sei uchigara kumba kwenyu? Nguva yakatoreba. Kufungidzira kwako ikare pakakura sei? Mwedzi wacho yakatowanda. Muno vana vangani mese? Mati? Mune vana vangani mese? 1. Akura sei? Gore 7. Uku unoda murume wako? Mubvunze kuti uku kunojei? Mubvunze? Uku kunojei. Pindura iwe. Pamusoro mapo ndada kuti chikurukuru kuti kunodyei. Hongu mudzimai wangu ndomuda. Takadanana ari musikana. Kudanana kwangu tarisiro yangu ndaive kuti tichave tose. Andaitarisira kuti tichave tose ari mhandara ari musikana kuti ari mhandara. Kudanana kwedu ndakazonzwa kunzi musikana wako ye aroorwa. Handingati ndakanzwa because ndaifona kuti ndizive kuti mumwe wangu aripi. Ndaifonerwa ndaidairwa handizive. Right. Ko saka apo unoti unomuda sei uchiti akaroorwa? Pamwe kuposa kutaura kasi pandaitsvaga mumwe wangu mukudanana kwedu. Saka mwana ndiwani wana? Pamusoro
ndingaite sei ndinoshora ndichitsvaga mumwe wangu ndati mwana ndiwani wanai mwana akazouya akunditaura ndofunga after 10 months ane mwana kuti uzive here kuti ndine mwana ndikunetsana nemurume kumba kwedu. Saka zvakaitika ndichadzoka kumashure ndichidanana tichifambidzana nemumwe wangu. Mira ndikubvunze uri kugutsikana kuti mwana asi wako? Mungandiregero kuti nditoti kurukure zvishoma. No, pano zvandoda kubvunza. Uri kugutsikana kuti mwana asi wako? Zvose ndinotambira changamiri. Naik mwana ari kupi? Tora mwana. Usati watora mwana dzoka. Mwana ndowani? Wakamborwa nomumwe murume? Kuti ndizoenda baba vangu vakandichizvoni isecret yedu tiri2 usambowana kana hwana unoita sei waunoudza. Saka ndakatsva kuti ndakavaudza prazifuta vabereki vangu mimba yachange akura. Okay. Saka vangu vakandiudza kuti secret yedu tiri2. Saka vangu vakandi secret yedu tiri2 ndakazozvibudisa futi secret yacho futi azviiti. Apo wakapiwa mimba uri kumba kwenyu? Koko wakazotizira kumwe? Ndikatizira ndino mimba. Ku handina futi kutozokugara futi kubva ndanzwa mwana asiwo pano. Vandadzoka kumba nanhasi ndiri kumba. Madade? Ya. Nyaya iyi haijeke. Ikashata. Tinogona kutaura kana tikatonga sei apa asi kwatinosvika hapana. Zvairi kuda kuti uyu madada ataure nyaya yepfuma azoenderera mberi. Iwe ndotsvaka mari $250 yokuenda kuma DNA test first. Totangira kubva ipapo. Mazvinzwa? Nakuti tichataura zvakatowanda. Iwe madade hausi kuramidza kukomberera pfuma asi tiri kuti for the meantime takukupai mupurisa. Iwe nesi ndouri kuita nyaya. Moenda kuma DNA test uyo utsvaga mari nekukurumbidza. Mabva kuma DNA test first tochitonga nyaya yepfuma nokunyanga nokurara kwaita nomwana wovanhu. Secret dzezobuda pachena. Tochaja zvine value. I think it's off. I'm sorry. Ndingaitawo chichemo changu hameno yedare mungandibatsirawo. Taura nena vana basa vanhu vagara. Ndokumbira kuti mundibvunzirewo kune musikana wandaifambidzana naye kuti akambonditaura kuti ndine pamuviri here ndakaramba. Teerera unzwe. Zvese zvindakupindurira kudhara. Ndapindura kudhara. Mwanzo here ndapindura nyaya yako kudhara. Ndapindura kudhara. Iwe unomira moenda kuma-DNA test wazvinzwa? Asi totanga watora mwana wacho ndimuone. Hanzi akaramba kuya.